ukavhura newspaper unongoona pastor nengi zvakati ukavhura radio unonzwa he mufundisi kana vazodai ukavhura tv unongoona he prophet kana vazodai takukacha kana kuvhura matepu nemashawa vakangobuda mwari vari kumusoro kudenga ndini mwana wenyu regwisai mwana wahungwe baba ndinoita confusion kana vhikira akupera kuti chairo zuva rekunamata nderipi nokuti vamwe vanoti Friday zuva remavanga mashanu aJehovha vamwe voti Saturday nekuti ndiro zuva rakazorora mwari nepondiro sabata vamwe voti chairo isunday ende pachatouya inonzi sunday law takutocha ko iyo nzvimbo yokunamatira panofanirwa kunge pakadiko nhaye mwari nokuti vamwe vanoti pekunamatira panofanira kunge pari pamhene ende kupisa kwezuva kana kunaya kwemvura ndizvo zvikomborero zvedenga vamwe voti ukaona panonamatirwa paine tsanga nenhombo dzemurwizi ziva kuti panoshandiswa mweya wenjuzu baba ko izvo zvipfeko zvinofanirwa kunge zvichishandiswa kumachechi zvinofanira kunge zvakadii nekuti vamwe vanoti ukapfeka magemenzi hanzi watora mufananidzo wenjuzu vamwe voti kunamata kwemunhu kuri mumwoyo madzimai ngaapfeke chero matrausi zvaakuti zvadza confusion asi chataa kuziva ndechekungoti ng'anga dzaakupfeka magemenzi nemasutu dzichiitira chegumi mumachechi ko nhaye mwari ko iyo mweya yacho zvainozviti yese yabva kwamuri sei ichizoti kana yasvika pano panyika inotanga kurwisana pachayo uyo woti ngana washandisa nyoka uyo woti woyekera waprofita nemusoro wegora uyo woti ngana uri kuprofita nechikwambo saka toziva zvipiko nhaye mwari musika vanhu iwo machechi aakungonyuka kunge nzimbe dzemusuweji ukafamba pano unoona yakanzi David killed Goliath Ministries wozoona imwe yakanzi Samson killed Lion Apostolic Church ristoriwo simba renyu here nhaye mwari musika vanhu chaiyo rinoita kuti chero kusina magetsi unoona matv chanel avo bedzi unovanzwa vachiita minana yavo yekunyengeterera maredhiyo nemafiriji akafa kuti ashande dzimwari woupiko iyeyo anoita kuti madzimai asina mbereko awane breakthrough yekuzvara mwana akafanana nemaprofita nemaasha naivowo maanoinded chakuti chakuti akadai kuzouya pakazonzikwave nemaanoinded bowpoint ukaita maanoinded socks nemaanoinded bricks kukazouyawo maanoinded sisters ayo ndofunga ana anoinded love nekuti ukasangana naye anenge ane ndofunga inenge ichinzi anoinded disease nokuti ana brand ningi vataiziva vari mabhaunza iko zvinobvudzirorera vachashandisa kamu mumisoro vakuita zvekupurudzira bvudzi robva rateera direction yeruoko vangove varwoye mwari machiko vaitirawo nyasha yevana brada ivava nokuti ndo vaya vekuti ukati brada ningi chitsvagireiwo bhuku yahagai mubhaibheri vanopedza sevhisi yese vachivhuravhura mapechi asi ukavabvunza nezvebhurongo vanokuudza painotengeswa painohodha nepuraizi yacho zvese nemaingredients ukachivabvunza kuti konhasi kuchechi kwaparidzwa vhesi ipi havatozivikana nezvebhaibheri chavo imbwanyoro dzinenge dzichiridza makeyboadhi mumachechi vachiitira kutaimira vana vevanhu vanogona kutokuudza kuti kwaparidzwa muna Nebhukadhinezar chapta 3 pavhesi yatoro kuisimo kana mubhaibheri mati ukaenda kumachechi ukavanza vachiti praise god unoti zvimwe jesu wadzika koiko kunamata kwacho kwokuri papiko nhaye vehama kumusha vabereki vanofuga tumagumbezi twakaita tumimbure zvekuti kana vachida kubuda mumba na 6 o'clock vanotanga kumuka na 5:30 vomboita 30 minutes dzekuzvikatanura muutambo kunowo shasha ndiyo number 1 kupuleja matwin 1 mumachechi nekutengera mufundisi magrosari nekuindisa mufundisi nemhuri yake kuluna paki vatenzi mwari wako mubereki wako saka ziva mubereki wako pano panyika nekuti misodzi yavo ichakushaisa zvikomborero vabereki vanoita kunge vasina kuzvara kumusha vachiti sadza rinenge rasara vanorikanda mumoto vorimenya mateko vomwisa titsuku isina shuka iwe uri wenumber 1 wekupuleja unoita kuti mai mufundisi havana hairstyle nehairsaluni yavasingazivi nokuda kwemari dzavo ukuwo mwari madzimai nedivi vari kupikisana nemasikiro amakavaita kubvisa tsiye dziya voita dzekudhirowa nematsito vemiviri mitete vari bhizi kuna mapiritsi kuti vasimbe mwari dai machingovapa obesiti neelefanti yasisi vasvike chaipo pavanoda ukuwo vatema vari kuzora mapiritsi okuti vatsvuke madiko kuchingovapa yellow fever nejodisi kuti vasvike pavanoda